Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, Tenzi nditungamire, semwana awonyaradza munganyaradze nyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza, Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwazi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naMufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shylet Chakabveyo ari kutiisiramo sign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda hurukuro yedu yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unotiwo munhu akapondwa anomuka ngozi here? Muchikamu chapfuura tanga tichikurukura nechimiro chevakafa. Pakaita mibvunzo yakawanda yatakabata ipapo. But tangofunga kuti tisati tasiya hongu mufundisi Betera vanoti ah manyanya mufundisi kudzoka. Munozwa ndaida kutoti ndaida kutoti imi pamune muchigadzira zvidzidzo pasi muri kubva maita kunge zvinonzi asi munyika mazara kupondana here? Because hamungagadzire chidzidzo, ndatonzwa hangu musoro wenyu yamataura, hamungagadzire chidzidzo pamwe chakananga vanhu 4 chete vakangopondana, because muri kubva maita kunge tine dambudziko rekupondana munyika. Aiwa, chiri kuitika unoziva kuti chii? Chii? Pane mibvunzo inoramba ichibvunzwa nevateereri Alright. Zvekuti pamunenge muchikurukura kana pafoni pamameseji avanotumira, unonyatsoona kuti mibvunzo yavo ndokwairi kubvawo. Alright. Saka utoona kuti kunyange takambozvikurukura pane imwe nguva, Better tizvitaure. Tizvitaure zvakare. Ehe, handizivi kuti vamwe vane Saka nhasi muri kuti chi munhu akapondwa anomuka ngozi? Kana munhu apondwa anomuka here ngozi kunorwisa vakamuponda? Alright. Ndo pane mubvunzo wedu. Thank you, Pastor. Regai tiende pana Genesis chapter 3 verse ya 15 kuenda pa 19. Genesis chapter 3 verse 15 kusvika pa 19. Right. Ndichaisa ruvengo pakati pako nemukadzi, nepakati perudzi rwako nerudzi rwake, irwo ruchapwanya musoro wako, newe uchapwanya chitsitsinho charwo. Kumukadzi akati, Ndichawanza zvikuru kurwadziwa kwako nekutora mimba kwako, uchabereka vana uchirwadziwa. Kuda kwako kuchava kumurume wako, iye uchava ishe wako. Kumunhu akati, Zvawakateerera inzwi remukadzi wako, ukadya muti wandakakuraira ndichiti usaudye, zvino nyika yatukwa nemhosva yako, uchadya zvibereko zvayo nekutambudzika mazuva ose eupenyu hwako. Ichakuberekera minzwa neutumbambeva, iwe uchadya miriwo yemusango. Uchadya zvekudya zvako neziya rechiso chako, kusvikira uchidzokera kuvhu, nekuti wakatorwa kwariri. Zvauri guruva, uchadzokerazve kuguruva. Right. Panapa chimwe chiri kubuda pachena mufundisi. Yes. Ndechekuti chitema chine mubayiro. Chitema chine matuso. Yeah, chine matuso anouya, chine maconsequences. Alright. Ehe. Chitema chine zvachinobereka kuberekera achiita. Okay. Ehe. Now panapa tinosangana nevabereki vedu vekutanga Adamu naEva. Vaiswa mumunda naMwari vane mirayiro yavapiwa. Vanzi idyai izvi, Izvi musadye. Izvi musadye. Ivo ndobva vafurirwa naSatani asvika panyoka. Because nyoka ndo rakaita svikiro rekutanga, by the way. Come again. Tiri kuti handi chinonzi svikiro pane mweya unosvika. Iye zvino mukati mweya wakaipa. Mweya wakaipa. Apa apa pasina munhu ati ambofa. But Satan aida pekusvika kuti ataure nemunhu. Saka akashandisa nyoka ndo mudziyo waakashandisa sesvikiro. Oh. Nenga rekuti vanhu vazofa akushandisa ake. Akushandisa vazukuru. But apa kusati kwafiwa. Saka shungu ina Satani kusvikira vanhu. Kusvika chete kuti ataure nevanhu. Ndopane appetite yake. Hazvina basa kuti but basa. Sorry hameno chidzidzo chenyu. Inini pamunenge muchitaura paipa. Panofanira ndichifunga zere. Kupai pekuti unogona kunzwa kunzi gudo rakasvika pachivanze rikataura nevanhu. Ishungu dzake bedzi dzekusvika. Vanhu unoziva kuti panovhiringa vanhu kana nekuti vanhu havaverenge bhaibheri vanofunga kuti zvinhu zvaakuitika chimanje manje. Yet pekutangisisa chaipo chaipo shura rekutanga inyoka yakagarwa nasatani ikataura. Saka mukore uno watiri kuzoona gudo nzi rasvika richireva pfuma kana kuti richitaura nemadambudziko kuti makaponda munhu ka tiri kuda mukadzi nemombe. Isame game iri kungotambwa hapana basa kuti even imombe yemudanga iri kubehave fani fani. Hapana. Chinhu one. Alright, titaure here pastor. Saka vanyengerwa kudaro vatyora mutemo. Mwari anochiuya. But Mwari zvaari kuita ari kuratidza Adamu naEvha kuti chitema chine matuso. Chine maresults. Chine maresults, chine maconsequences chitema. Ehe. So, asi unoona passage iyi inoburitsa rudo rwaMwari nekunaka kwake kwomunhu. Okay. Anonyatsoratidza kuti chero watadza zvinofanira kuti uraswe uko asi panotanga kupuwa tariro kumunhu. Apa pava pachinzi nyoka ichazopwanywa kudidi. Because ndozvatanga kutaurwa naMwari. Right. Munhu asati atomboudzwa kunzi uchaita hard labor kuti uzodya, wozodzokera kuvhu, pano anotanga aisirwa pachena kuti zvamarasikirwa nazvo Muchazvi- kuburikidza nekunyengera kwaSatani ka. Kristu paanouya munogona kuzvirikavha. Ndo imwe hope inopuhwa kumunhu. Saka pese patinouya kushoko raMwari, rinofanira kukusiya wave netariro. Kana uchiridzidza Tiri nemazvo. kuzviita here manje pastor kuvateereri vedu ava? Tiri kuzviita here? Izvozvo. Because matondipa challenge pamataura apa. Tiri kupa vanhu here ava tariro ava? Ndo vavariro yekudzidza kwedu zvekuti kana zvichipotseka kutokundikana. Asi ndo zvazvinofanira kutove. In other words, hatifanira kungosvika muno mutongoti vaenda kun'anga, muende kudenga, zvopera zvakadaro. Panofanira kuita tariro yekuratidza munhu plan ina Mwari. All right, pastor. Saka unoona manje kuti even nature payakasikwa naMwari inoshandiswa futi naMwari kupa tariro. Because What do you mean? pakapinda chitema ndo pakatanga mashizha kudonha mumuti. Kwekusina rufu, hapana mashizha aidonha. Ndo pakatanga maruva kusvava. Ndizvazvona. But ukatarisa musango manje, pane nguva inodonha mashizha, pane nguva inosvava maruva. Asi pane nguva inozotungira mashizha. Panoita pfumvudza. Panoita pfumvudza manje. Saka kumbodonha kwaanoita nepfumvudza kuuya kwayo zviri kuisira munhu pachena vanoda havo kuverenga mubhuku renature kuti kunyangwe maruva achidonha isaini yerufu kai nekunoora kwaanoita aenda pasi. Asi pfumvudza Painodzoka. Painodzoka kurangaridza kuti chero tikambofa asi kumberi uko kune rumuko. Mwari zvakare chero rufu rusati rwauya munhu ari mupenyu munhu akamborarama muchitema achisvotesa Mwari achitadzira Mwari pane tariro yekusikwa patsva. Mukururama. Iri kugara ichiparidzwa muneche. Alright. Yekuti iwe zvauri izvozvo zvisinei kuti wakatadzira Mwari kusvika papi. Hazvinei kuti hunhu hwako neupenyu hwako une mafaira mamwe ausingadi kuti azikamwe nemhuri kana nevamwe. Mwari anogona kukuumba patsva ukatoita munhu kwaye, munhu mutsva. Inini ndowanzoona mafirimu emhuka anondinakidza kuti imwe nguva unoona dzichiratidzwa dziri mumagame park muya uswa hwaoma iri nguva yechirimo. Uchinyatsoona kuti dziri kutambura kuti dzirarame. Saka vanotora mafirimu aya vanozoburitsa mvura yakunaya. Uchiona mbizi dziya dziya nemajirafu achine uswa huchitanga kuita green. Saka muri kuti kakuita ikakako Mwari ane zvaari kutoparidza. Kuratidza kuti kunyange zvinhu zvambonodonha kudai, muna Mwari panogona kuita kakutanga kacho. Ehe, kutanga patsva. Handiti wazviona? Ndo message imwe yakasimba iri mupassage iyi. Right. Pane chimwe zvakare chiri kudzidziswa naMwari papassage iyoyo. Mwari anoti iye chitema chapinda, oti nyika ndatuka. Atadza munhu. Mwari anotuka nyika. Zvinorevei? Tsanangurai, Pastor. Oti iye kutuka kwandaita ichameresa zvanga zvagara zvisipo. Hanzi minzwa neutumba. Ehe. Handiti wazviona ka? Zvakanga zvagara zvisina kuisiwa naMwari. Why? Because minzwa neutumba mbeva basa razvo ndeyekubvisa comfort kumunhu. Inorwadzisa. Inorwadzisa munhu. Saka Mwari pakusika originally muplani yake pakanga pasina kurwadziwa muupenyu hwemunhu. Pain. Pain. Ehe. Yanga isimo. But Mwari akuti manje nekuda kwekutadza chitema chine zvachinokwezva. Makwenzi-kwenzi. Ehe. Saka zvimwe zvakwezvwa nechitema kubayiwa nekurwadziswa. Saka minzwa iyi ka inogona kusangoguma iri minzwa literal yekungobaya mugumbo chete, asi imwe iri minzwa yezvinetswa zvinouya kuwana. In other words, muri kuti in summary, tisingatsvage chakonzera now now, but in summary, planet Earth inoi zvinetswa iconsequence yekuti munhu akatadza. Ehe. Ukatarisa musi wasikwa Eva, Adhamu achimuka anoona maiwe zvitambo zvemukadzi zvakamira. Ndosaka akazoti woman, kureva kuti out of man, wabva kwandiri, achimumbundira. Paive nemufaro, pakaita kufara kwakasimba achipemberera kuti ndasi. Dai vakaroorana kuteerera kwavaita. But chitema chapinda manje, Mwari oti kuna Adhamu, waita sei? Wadya here muti wandakati usadya? Adhamu anobva ati, mukadzi wamakandi. Akumutendeka nechi. Pakupomeranwa manje. Kumbundira kuya kwaita sei? Kwabva. Ehe. Saka mukunongedzerana kunoitika mumichato nekupomerana ndo wakazokonzera kuti zvizodai, chasakatinetsane chazoita kuti tete vabve kwaMutare, ndiye akaoma musoro uye achitiwo ndiwe iye chimboenda kuna tete unorayirwa. Handizvoba, chitema ndo chinokonzeresa kushungurudzana mumba. Alright. Akutoda pabata. Ehe. Saka kunetsana kwese nekunetseka kuri kuita munhu, zvese zvinhu zvekukwezwa nechitema. Wapabataka. Saka Mwari paari kuti nyika ndatuka ichakuberekera minzwa neutumba mbeva, ndozvaari kureva kuti nyika ndandakakusikai Adhamu kuti mugare nemufaro, muchifara. But iye zvino uchaona kuti baba nemwana vanomukirana, mukadzi nemurume vanomukirana, handiti vazviona ka? Hama nehama vanomukirana. Chitema chiri kukonzeresa zvese izvozvo. Kwapo papa chinzi hanzi uchadya chii uchitambura. Ari kuti Mwari. Ndo chimwe futi, imwe point iri kuuya yekuti iyo, because munhu musi waasikwa ka akangonzi chikafu ichi. Akatosikwa mafruits. Mafruits zvavo. But panapa Mwari akuti yenyika ndaituka. Payanga ichingoti ukapepuka wowana chikafu chapo. Haichadaro. Haichadaro. Yakuita seizvi. Yakumboita seinochiviga kuti ushande kutikitira. Uchiwane. Uchiwane. Chinei chiripo, chinouya, asi chakuuya nehard labor. Saka munhu anongomuka, ndosaka uchinzwa Solomon achizoti simbe haidyi. Saka pakuda hard labor kuti munhu adye. Asi uri muhard labor imomo uchibayiwa neminzwa uchishungurudzwa futi. Handiti vazviona? Saka izvi ndo chitori chimiro chiripo, the Ndo current chimiro situation. Chiri pamusoro penyika. Ukatoona anodya pasina hard labor, pane chitsotsi chaari kuita. Haasi kufamba nemuzano waMwari. Haasi muhurongwa hwakazouya chitema chapinda panyika. Because mugove wedu paplanet Earth after entrance of sin kushanda kuti udye. Pastor, zvamataura izvi ndateerera. Zvinei nechidzidzo chamunoda kutipa pastor because mati imimi Eh. munhu akapondwa Eh. anomuka ngozi here? Hamusi kuona kubatana kwayo. Aiwa, hapana, hapana, ndikuteerera pastor. Nhasi vateereri vanoti chiiko mustudio. Alright, aya, chirega tinzwe kambo katingoya totangira pawabvunza. Oh, Eh. alright, toda kutenda. Rambai muripo vateerera. Jesu anoda kuponesa iwe, ndizvo akakufira paKalvari, kuti zvivi zvako zviregererwe, uwane mukana weruponeso. Denga nenyika zvese zvichapfuura, asi avo voga vanosarudza kuti ropa rake rivachenese vachawana upenyu usingaperi. Sarudzo ndeyako, upenyu kana rufu, uchazofara ukamugamuchira, uchazochema ukamufuratira. Sarudzo ndeyako, upenyu kana rufu, uchazofara ukamugamuchira, uchazochema ukamufuratira. Usanyengerwe nezviro zvenyika, upfumi kana masimba enyika, hazvingagari nokusingaperi. Jesu oga ndiye anorarama narini. Mweya yetsvina inodederawo pakudanwa kwezita raJesu Ishe, ndiye ane simba kudenga nepasi. Uchazofara ukamugamuchira. Sarudzo ndeyako, upenyu kana rufu, uchazofara ukamugamuchira, uchazochema ukamufuratira. Sarudzo ndeyako, upenyu kana rufu, uchazofara ukamugamuchira, uchazochema ukamufuratira. Tinomuchingamidzai vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Kana munhu akapondwa anomuka ngozi here? Taona muchikamu chapfuura patava tichikurukura mufundisi kuti pakapinda chitema chakakoka madambudziko. Mwari akatuka nyika. Kutuka kwaakaita nyika zvinoreva kuti ichaburitsira munhu kutambudzika. Kuti munhu azodye hunge afondoka nekushanda. Right. Handei pamberi kuna Genesis 4 vhesi ya 9 kuenda pa 15. Genesis 4 vhesi 9 kusvika pa 15. Right. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, Uripiko Abheri munin'ina wako? Iye akati, Handizive, ndini mufudzi wemunin'ina wangu kanhi? Akati, Waiteiko? Inzwi reropa remunin'ina wako rinodanidzira kwandiri panyika. Zvino watukwa wadzingwa panyika. Iyo yakashamisa muromo wayo kugamuchira ropa romunin'ina wako paruoko rwako. Kana uchirima ivhu, haringakupe simba raro. Uchanzi mutizi nemudzungairi panyika. Ipapo Kaini akati kuna Jehovha, Kurohwa kwangu kukuru handingakutakure. Tarirai mandidzinga nhasi panyika ino. Ndichanovanda pamberi penyu. Ndichava mutizi nemudzungairi panyika. Ani nani unondiwana uchandiuraya. Jehovha akati kwaari, Naizvozvo ani nani unouraya Kaini, achatsiviwa kanomwe. Jehovha ndokuisira Kaini chiratidzo, kuti munhu anozomuwana arege kumuuraya. Right. Panapa tiri kusangana naKaini ari kuponda munin'ina wake Abel. Yes. Aponda Ya, madzoka manje ndofunga. Right. Ehe. Ehe. Inyaya imwe chete. Inyaya one. Alright, taure fast. Now pavhesi 10 Mwari Pa10 paati waiteiko? Izwi reropa remunin'ina wako rinodaidzira kwandiri panyika. Iri kuisa pachena kuti Mwari akazviona. Yes. Takapadzidza apa, akazviona. Vhesi 11. Vhesi 11. Zvino watukwa wadzingwa panyika. Right. Iyo yakashamisa muromo wayo kugamuchira ropa romunun'una wako paruoko rwako. Kaini mushure mekuponda Abel akatukwa naMwari. Iyeka. Iye Kaini ndiye akatukwa. Ndozvataura Bhaibheri. Right. Kuchapter 3 pakatadza Adamu. Kwataverenga ku. Nyika ndo yakatukwa. Dzokoro. Muchapter 3 Adamu atadza. Mwari anoti nyika ndatuka. Paya akaberesa minzwa neutumbambera. Ichinzi tichadya cheziya. Right. Right. Chapter 4 mati kudii? Kaini paaponda munhu. Mwari anotuka iye Kaini. Aponda. Aponda. Saka pane chitema. But nyika iri kunzi futi panapa yatukwa futi. Right. Verenga verse 12. Verse 12. Kana uchirima ivhu haringakupe simba raro. Uchava mutizi nemudzungairi panyika. Right. Ku chapter 3 maybe rikatidzokere unoverenga verse 17. Pfungwa Ya Genesis. Ya Genesis 3. Genesis 3 verse 17. Kumunhu akati, zvawakateerera inzwi romukadzi wako, ukadya muti wandakakurayira ndichiti usaudye, zvino nyika yatukwa nemhosva yako, uchadya zvibereko zvayo nekutambudzika mazuva ose upenyu hwako. Pakaita chitema, nyika yakatukwa, ikanzi muchadya, asi kuti muwane munenge mashingaira mabuda ziya. Ndizvozvo. Kuna Genesis 4 Kwaatadza Kaini. Aponda munin'ina wake. Ndobva anzi ndakutuka iwewe. Nyakuponda. Nyakuponda. Nekutuka kwandakuita, uchashanda kuti udye sezviya zvatakataura kumashure. Asi washanda because ndakutuka. Because tatonzi tinoshanda. But washanda. Nyika ichakunyima. Because hanzi ivhu haringakupe simba rako. Saka chitema pachakapinda ndo chakaunza hard labor kuti Thank you. tizodye. Thank you, I got that. Asi kuna aponda munhu, even waita hard labor, nyika inokunyima. Inoita withdraw marewards acho. Handiti wakabaita inoti washanda paunofanira kukwa muchidimbuka iri kungoisa pachena kuti maprojects ako haabudiriri. Kuna aponda. Kuna aponda munhu. Alright, alright, alright. Ah, ndakukunzwa imanje. Zvajeka. Zvakudzoka. Right. Saka izvozvi ngazvigare zvakajeka vateereri kuti chitema chaAdhamu. Ko apa pastor pastor ndoziva pamwe munapo pamberi pari kunzi uchava mutizi nemudzungairi panyika hakusi kutanda botso here? Munhu uyu Makambonzwa vari rekuti kutanda botso? Ehe, rinoitika va rinotaurwa mutsika dzechiwanhu. Alright. But handizvo zviri kutaurwa naMwari Oh, panapa. alright. It's okay. Munhu wekuti vanhu havachamugashiri. Alright. Ehe, saka akungodzunga rinonzi handoriya rekuponda munin'ina, ndoriya rekuponda munin'ina. Alright. But iye abva ati vanhu manje vakazosangana neni vanondiponda. Ndo Mwari ka, kana munhu akaponda hama yako, haakutendere kuti umuponde. Ndosaka abva Alright. ati Ati iye handidi vanozokuponda. Ehe, vanenge Otherwise vamuponda. mungave kupondana pondana. Ehe, Alright, it's handiti okay. wazviona ka. Saka mukaponderwa hama yenyu, Mwari haati mune raisenzi rekuponda aponda hama yenyu. Ah. Handiti Alright, wazviona ka. alright. Ndosaka ari kunzi ndakuisa maki pauri. Asi ngatibvei panapa. Zvakajeka kuti chitema chaAdhamu chakaunza hard labor. Kuti tidye. Kuponda munhu kunoti even paitwa hard labor nyika haikupe maprojects abo. Abudirire. Ndo mirayiro yakasetwa naMwari. But ka, pastor, nhai vateereri, puno pazvinombotaurika kwamunogara, handiti vanhu vanotopondera vanhu kuti maprojects abudirire? Mukunzwa pandiri kutaura? Vanozviita Chikutotuma zvekuchekeresa. vanhu kuchekeresa kuti project ibude, but muri kureva kuti vari kutorwisana nevhesi. Ipapa apa manje ka, Ndo pari kuperera business ravo rese ipapa, mavhesi ataverenga. ndo parinobva rafira ipapa. Saka kana uchitsvaka kupondesa munhu kuti utore mhini yemunhu bhizinesi rako ribudirire, actually uri kutounza urongwa hwekuti usabudirire. Zviri kuperera pamavhesi aya. Ipapa apa. Saka usapondere munhu kuti ubudirire. Aiwa. Inini pandaikura manje, ndaiudzwa nyaya dzemabhizinesi. Kunzi kwakati akazodai, akazodai. Zvichiriko here mazuva ano? Ngatitobvunza vateereri kuti zvichiriko here kumaraini kwenyu. Asi chitema hanzi hakuna chinyowani naSoromoni. Chinoramba chichingodzokora. Ini ndinozopanonetsa baba. Zvimwe zvinhu handiwanzoda kungoti tingoti Bhaibheri chete. Kazhinji munogara muchinzwa ndichiti munhu akasvika grade 7. Because zvandinoedza kufunga, ndinoedza kufunga kuti kana wasvika grade 7, zvishoma zvataidzidza zviya. Woedza kugaya kuti ndikabvisa nzeve yemunhu neimwe nhengo iyi, nekachiropa. Zvinei nekuswoti vanhu vatenge muchitoro? Unoona pandiri kuedza kufunga? Ndiri kuedza kungofunga kuti basic kakungoziva kaya link iri papi. Hazvinei because kungonohodha ka zviri kudiwa nevanhu wototengesa. Ndiwo kunohodha. Handiti wazviona ka. But Satan manje kana usiri muna Mwari, anokudyara pfungwa dzekuti hazviite kana usina kutoisa nzewe yacho. Handiti wazviona? Sanzeve apa iri kuita sei? Because iwe ndiwe kutogashira mari, woirova patiwo, wopa munhu correct change. Satani zvaanoita manje ka, anoita kuti ukaudzwa izvozvo ufunge kuti ndo zvinotoshanda. Handiti wazviona? Saka kutya Mwari manje kana kuchinzi kuchenjera ka, ndokunoita kuti urizine sezvauri kurizina. Kuti nzeve yemunhu hainei Because ma-transactions iwe ako. ukasatonovhura kushopu kwacho, hakutengwi. Saka ndione kuenda makiwo, vhura shopu yako, wotonyora chibhakani nechimwe chipepa chinoratidza maprice. Womeka sure kuti vanhu havasi kuba, uri kuita stock kuti. Saka nzeve ndoenda kushaya kuti zviri kudii manje. Chinoita kuti ushaye kuti zviri kulinga papi ka, kungwadzwa naMwari. But kana munhu usinganamate Mwari, unobhilivha n'anga nemasvikiro vachikutaurira. Vateereri, dai Mwari atibatsira. Zvimwe zvacho tanzwisisa kuti Mwari kana ari kuti ndo pari kufira maprojects, iwe chirega kuita nharo kuti pakuponda ndo panosimuka maprojects. Fambai henyu mberi, mufundisi. Handei timbonoona umwe akaita project yake ikabudirira. Handei tinoona kuti akasvika papi. Judges 9 verse ya 1 to 6. Vatongi chapter 9 verse 1 to 6. Zvino Abhimeleki mwanakomana waJerubhaari wakaenda Shekemu kumadzisekuru ake akataurirana nawo uye nerudzi rwose rweimba yababa vamai vake akati, Taurai henyu, nevarume vose veShekemu vanzwe, muti, Chinhu chakanaka ndechipiko kuti mubatwe ushe nemwanakomana vose vaJerubhaari vanosvika vanhu vana 70, kana mubatwe nemunhu mumwe here? Rangariraiwo kuti ini ndiri fupa renyu nenyama yenyu. Zvino madzisekuru ake akataura mashoko aya ose pamusoro pake, varume veShekemu vachizvinzwa. Mwoyo yavo ikada kuteera Abhimereki, nekuti wakati ihama yedu. Vakamupa mari yesirvheri yakasvika mashekeri ane 60, yavakatora paimba yaBhaari-bhereti. Abhimereki akarimira varume, akaripira varume vakaipa vasina hanya, ivo vakamuteera. Akaenda kumba kwababa vake paOfra, akauraya pabwe rimwe vana vababa vake, ivo vanakomana vaJerubhaari, vaive varume vane 70. Asi Jotamu mwanakomana worugotwe waJerubhaari wakapukunyuka, nokuti wakanga avanda. Zvino varume vese veShekemu vakaungana pamwe chete, nevose veimba yaMiro, vakandoita Abhimereki mambo pamuouki weshongwe yakamiswa paShekemu. Uri kuona Abhimereki anga ari mwana waGidhiyoni. Alright, ndiye Jerubhaari. Yes. Okay. Mai vake pavakapuwa mwana uyu Abhimereki naGidhiyoni, naGidhiyoni havana kugara naGidhiyoni. Vakadzokera kumusha kwavo. Ndokwanzi kuShekemu. KuShekemu. Kuna nasekuru. Ehe. Ndokwakakurira Abhimereki. Abhimereki. Saka Gideon Oh, ndosaka ari kuti muri pfupa remapfupa angu achitaura nasekuru. Alright. Saka Abimelech manje pakafa Gideon ndopaakafunga kuti ah, ndoita sei inini kuti nditonge. Ndo project yakauya mumusoro make. Oh, aida kutonga. Aida kutonga. But ndobva aona kuti kana tichiteera hurongwa hwemumadzinza. Saka utungamiri hunodiwa nega. Ehe, aiwa. Hunodiwa. Kana tichiteera hurongwa hwemadzinza, ini ndiri kure zvachose. Because hanzi paine vamwe vakomana 70 vaifanira kutanga vapera vese kuti iye azoverengwa. Eish. Saka ndopaakaenda kumadzisekuru akati ava vakakutongai ava hamuna hazvikubhenefitei imi. Asi ini ndikatonga ndee ndiri muzukuru wenyu mapinda paupfu. Handitazviona. Madzisekuru ndobva vanzwa kuti Oh, ndosaka nyaya yakavafadza. Ndobva vainamata chimwari Chataurwa icho. Chataurwa icho. Ndobva vaenda mutemberi yechimwari ndokunotora pamaoffering aibviswa kuya kuya. Ndopavakatora mari. Ndobva vapa muzukuru. Zvikanzi chienda unoshandisa. Yekubatsira kuti project isimuke. Isimuke. Capital yakabva kumadzisekuru. Alright. Saka ndobva mari iyaya akaishandisei? Akaenda kunohaya mhondi. Vanasekuru vaitoziva kuti mari ida kushandiswa. Ehe, vaitozviziva. Ndobva aenda kunohaya mhondi. Ndobva aenda akati vakomana, mari iyi. Saka zvikufanira kuitika pana mufanira kuponda mabrothers angu ese ari 70. Ava vanongotambira mari votoenda. Ndobva vaenda kuya kuya, ndobva vaenda paOfra, ndokubata vakomana vaya vachiita sei? Vachiuraya. Vachipakatiza one kaenda. Pane one Jotamu ndiye akapunyuka. Anditazwa. Ndobva Jotamu chatisa ndobva chaenda. Saka vapedza kudaro, vakati a zvaita chaichichikonedzesa muzukuru kuita mama. Madzikoma. Madzikoma. Afa manje. Paisina. Saka gwara ravhurika. Saka project yake yekutungamira kwaaida Akabva kudeura ropa. Ehe. Akabva atogadzwa manje kuita mambo. Yeti murayiro waMwari unoti iwo aponda munhu ndinotuka iye. Ndiyo nyika yagara yakatukwa, but aponda ndinotuka Ndinotuka iye. iye. Ndo zvatadzidza. Kuti nyika imunyime irege kumupa zvaanoda. Project ife. Right. But iyi yasimuka kaipa. Right, yasimuka ka. Atihandei pavhesi ya 19 kuenda pa 21. Pana Judges 9. Pana Judges 9 ipapo. Judges 9 verse 19 to 21. Kana makaitira Jerubhaari neimba yake zvakanaka nezvakarurama nhasi, chifarai henyu. Abhimereki naiye akufarireiwo. Asi kana zvisina kunaka, moto ngaubude kuna Abhimereki, aparadze varume veShekemu neveimba yaMiro. Uye moto ngaubude kuvarume veShekemu neveimba yaMiro, uparadze Abhimereki. Ipapo Jotamu akamhanya akatiza akandogara Bheeri, nekuti wakatya Abhimereki mukuru wake. Jotamu chikomana chidiki chigotwe chiya chapunyuka chiya chiya. Ndobva chakwira muchikomo. Ndobva atanga kupopota achidaidza. Achiti kudii? Ari kutaurira kuvarume vekuShekemu. Alright. Nezvese zvamaiitirwa nababa vangu Gideon. Ndokabhadhariro kamamiita here nemwoyo wakanaka wangu Kuponda vana vake. Kuponda vana vake. Kuti muzukuru wenyu atonge. Kana zvakanaka zvamaita, aiwa garai nerugare. Asi kana zvakaipa, moto ngaubve kuna Abhimereki uparadze madzisekuru. Kuti moto apa kuti kudii? Kuri kukura kuti zvakashata ngazvibve kuna Abhimereki. Zvikuparadzei manasekuru aAbhimereki. Zvakaipawo zvimwe zvisumuke kubva kwamuri madzisekuru. Muparadzi Abimereki. Muparadzi Abimereki. Kakaitirai kuti iko kakomana pakakudedzera. Aigumbuka saka ari kuti eh. mukiranai. Handiti wazviona? Aive nesimba racho here? Aiwa, eh. ihasha dzinongoitwa nemunhu aitirwa zvinhu zvinomu. Wakamboona here zviri kuitika kana eh. vanhu vakaponderwa muhama yavo? Eh. Eh, nyaya inogara ichitaurwa yekuti musikana mm. eh, kwaanga akaroorwa murume akamurova nemupinyi webadza ndobva afa saka baba munini vanga vasara ndobva vangotakurana nemhuri yavo kwabamunini wemukadzi wemukadzi eh. ndokuuya ndokusvikomuviga vamuviga eh, hapana chakataurwa ndobva vati anga tichipindai mumba tionekane ndobva vapinda mumba havana kuita zviya zvekuti weda havigwe ah, ah, havana vaitomuviga zvakanaka-naka saka vapinda mumba manje Bamunini vaya vakasumuka pavakanga vakagara satezvara mm. ndobva vaita zvekuchochomara ndopavakachitanga kuombera vakati Mavis mumba mumba muya muya eh. Eh. Mavis ndiye musikana wanga apondwa nemurume uyo wanga wavaviga eh. Saka vakombera vachi Mavis iwe wakabereka mwanangu ndati haungaurire mumba semunhu akazvara saka ndauyawo ndikati tikuradzikewo zvine mutsigo okay. semunhu akabereka okay. Asi nyaya yako iyi wotorwa wega mwanangu chikumbirawo kana ambuya variko vakubatsire nedzimwe hama dzakaenda nemaambuya rangariraiwo kamefisi zvaitwa mwana izvo motomubatsira muri kwamuri ikoko kumatara amunogara ikoko batsirai mwana arwe nyaya yake uko musasiye yakadaro apedza kudaro oh. Eh, vakadzi vanga vauya navo ndobva kamupururu kupururudza eh, zvataurwa zvataurwa nabamunini ndobva vangosimuka vachibva vaenda kwabva vatopinda mumota yavo havana zvakataurwa saka akakuita ikako kuita sei patsika dzechivanhu manje vanoziva kuti ukaona panzarwo eh. mabatidzirwa moto wematanda manyoro Alright. Eh, eh. Uchitobatsire. Ah, kastori, kastori. Alright, mira chikuzoka. Ndinoda kuti muuye mutaure nyaya iyo. Mama akutivhundutsa story. Vateereri rambai makateerera. Ndinoda rimi remoto rakapenyera watsvene rakaita wadedenga nekushinga mudambudzo uripiko mweya tenzi Wakashingisa Abrama, wakapfawisa Pauro, wamupa simba redenga, simba makapa Elijah, harichipo here nhasi, rakapenyesa Mozisi, Rapa Jobho rukuriro, Tenzi tondera nyika re, mutipenyi tsitsi itsva, apo tomupa nyimoyo, Tidirenyi mweya wenyu. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Kana munhu akapondwa anomuka ngozi here? Ngatirambei takabata pfungwa idzi kuti pakapinda chitema Mwari akatuka nyika kuti iburitse zvinorwadza pakugara kwevanhu. Kaini paakaponda Abel, Mwari anoti ndatuka iwewe Kaini kuti munyika ine minzwa neutumbambeva inoda kushandwa kuti munhu adye, iwewe nekuti ndakutuka wadeura ropa, chero ukashanda hazvibudirire. Kureva kuti munhu akaponda munhu maprojects ake chero ashingaira haabudirire. Saka tine nyaya yatiri kutora secase study. Abhimereki e, mupfungwa make makati kuti ndibudirire ndikaita sei akati ndofanira kutonga. Saka kuti atonge akaenda kumadzisekuru ndokurangana. Anga asina mari yekuti ashandise. Ndovakamupa mari yekunohaya mhondi dzakaponda mabrothers ake. Iye ndobva agadzwa. Right. Agadzwa kuita mambo. Regai tichinzwa kuti zvaka mamboti paya akabudirira kawo. Ehe, ndopanga ndichibvunza. Hativerengei tiri pana Judges 9 ipapo verse 22 kuenda pa 24. Vatongi chapter 9 verse 22 to 24. Right. Abhimeleki akabata ushe pavaIsraeri makore matatu. Mwari akazotuma mweya wakaipa pakati paAbhimeleki nevarume veShekemu. Varume veShekemu vakanyengera Abhimereki, kuti zvakashata zvakaitirwa vanakomana vaJerubhaari vana 90 zvitsiviwe, neropa ravo ritsiviwe kuna Abhimeleki, munin'ina wavo waakauraya, nokuvarume veShekemu vakanga vasimbisa maoko ake kuti auraye vana vababa vake. Kusvika pa 24. Ehe. Panapa zviri kunzi Abhimereki agadzwa mambo akangotonga kwemakore 3. Unoziva kuti chinoita kuti Caston ukapromotwa pakambani kana pachikoro kuita headmaster chinoita kuti munhu azive kuti ha ndakaita headmaster ndiri 25 years ndiMwari anenge akatoprotecta. Okay. Ehe. Ukaona uchiita business rako uchiita 15 20 years ndiMwari akachengeta. ndiMwari akachengeta. Mwari akasuduruka. Chero zvese zvinodzidziswa formula dzese dzekuti maprojects abudirire wadza-apply. Even ukaenda kumaworkshop Ehe, uchienda entrepreneurship zvese zvese waita uchidzidziswa. inowira pasi. Saka Mwari anonzi akasuduruka pana Abhimereki angotonga 3 years. Asuduruka Abhimereki ndobva Ndo matauriro eBhaibheri, kusuduruka kwaMwari ndopari kuti akatuma mweya wakaipa. Iwe yekungoti akatendera. Hakusi kuti akanotora mweya wakaipa ndobva Akatenda, apinda. kungoti ndabvapo. Akabvisa project because mweya yakaipa inogara ichitoda kuuya Kuparara. Ichitozita Mwari he he he. Alright. Handiti wazviona? Saka akasuduruka inobva yawana mukana. Saka Bhaibheri rinobva rati ndiye atumira. Saka vakamukirana. Ndozvataura. Madzisekuru nemuzukuru. Bhaibheri rabva rati Mwari akazvibvumira kutsividza ropa remadzikoma ake avakaponda. Saka yangozi kai? Handiti wazviona manje? Kutaura kwedu yangozi. Yangozi manje. Verenga verse 43 kuenda pa 45 unzwe. Vatongi chapter 9 verse 43 to 45. Iye akatora vanhu akavakamura akaita mapoka matatu, akandovandira kusango, akatarira akaona vanhu vachibuda muguta. Akasimuka akandorwa navo, akavauraya. Abhimeleki nemapoka aakanga anaye vakamhanya, vakandomira pavanopinda napo pasuo reguta. Namapoka maviri akamhanyira kuna vose vakanga vari kusango vakavauraya. Abhimeleki akarwa neguta musi iwoyo wose, akakunda guta, akauraya vanhu vakanga varimo, akaputsa guta, ndokurikusha nomunyu. Right. Saka Abhimereki vadenhana nemadzisekuru. Yes. Unoziva kuti ukaona muchitogarisana sehama, mweya waMwari. Okay. Mweya waMwari ukataramuka so, Munovhiringana ipapo. Munovhiringana, unoziva ndiro chaiyo kuti kamariro kawaita nespoon isina kumbobva pendi. Vanhu vanotoburana ipapo vakapopoterana. Saka ukaona muchimuka mukaswera nerugare mweya waMwari. Okay. Saka vakaburana madzisekuru nemuzukuru. Okay. Hanzi Abhimereki aive murwi mukuru. Saka akaenda manje. Pataurwa strategy dzakaita akaparadza kuparadza. Chaakatohaya vanhu kunouraya mabrothers ake ka, aiitira kuti vanhu vasazvizive kuti ndiye arimo mukufa kwavo. Zvekuti vanhu vakangosara vachiti kune mabhinya abva kuko auya. Uraya vanhu vese one day, one. Haana kuziva kuti zvine Abhimereki mukati nemadzisekuru. Alright. Ndosaka vakauya kuzomugadza. But panapa manje vaburana nemadzisekuru anobva aenda kwakuuraya vese. Ana sekuru. Chii chavari kuurayirwa? Kutsividza ropa revaya vaya vakapondwa vaya vaya. Okay. But madzisekuru aya ka haasirivo vakanoponda mabrothers aAbhimereki physically. Aiwa. But Mwari aiziva kuti varimo. So far, so far, Pastor, taurai nevateereri. Right. Ngozi iriko here? Ngozi iriko. Ndevaya vakafa here vari kupfuka? Kana kuti Mirau mirau yaMwari yakumutsa? Ndopakananga nyaya. Oh, muchapa konzi. Usamhanye, ndokwatiri kuenda neuri kureva. Asi ngozi iriko. Ngozi iriko. Alright, Ipapo Pastor. ngatizvibatei. Alright, Pastor. Saka iyi ngozi yamuka manje. But mamukiro aita ngozi panapa, madzisekuru afirei vaivemo mukupondwa kwevana vaGideon, because ndo vakabudisa mari yakanohaya. Maaccomplice. Vaivepo, Saka Mwari zvaanoita manje, anotarisa munhu apondwa, oteera tsinga yenyaya. Okay. Onoona kuti kwayatangira ka sekuru vacontribute. Ndo vaburitsa mari. Ndosaka uchiona kuti pane umwe munhu anenge achinzi ndibusinessman ka, Eh. ari kutsvaka munhu wekuisisa mushonga mubusiness. Eh. Ohaya zvikomana zvaanotuma. Zvikomana zviya ndo zvinobatwa zvotoenda kujeri kunzi zvakaponda munhu, zvikatora mwoyo nei nei. But businessman uyo anosara achifamba kunze kuno, Haatoende kujeri. Haatoendi kujeri. Asi Mwari anoziva kuti vafana vari kujeri vaya vaya handivo kwakatangira nyaya. Muridzi wenyaya ndeuyu ari kutoverengawo bepa achizunza musoro kuti, ah, vanhu vane mwoyo yakaipa. Wanenge aitoverenga Aya, newspaper. achizunza. Asi ariye Ariye asikupiwa dzacho anotoverenga. dzapondwa. Saka Mwari anoziva atuma neatumwa kunoponda munhu. Saka ndo zvakaurayisa madzisekuru. Verenga pavhesi ya52 kuenda pa54, ugoverenga 56 na57 yaJudges 9. 52 kusvika pa54. Vatongi 9 vhesi 52. Abhimeleki akasvika parusvingo akarwa narwo. Akaswedera pedyo nemukuwa worusvingo kuti arupise nemoto. Ipapo mumwe mukadzi akakanda guyo pamusoro waAbhimeleki, akaputsa dehenya rake. Ipapo akakurumidza kudana jaya raitakura nhumbi dzake dzekurwa nadzo akati, "Vhomora munondo wako undiuraye, kuti vanhu varege kuzoti akaurayiwa nemukadzi." Jaya rikamubaya akafa. Vhesi 56. Saizvozvo Mwari akatsiva zvakashata zvaAbhimeleki zvaakaitira baba vake, zvaakauraya vana vababa vake vane 70, nezvakashata zvose zvevarume veShekemu zvakatsiviwa naMwari kwavari, kutuka kwaJotamu mwanakomana waJerubhaari kukaitika kwavari. Andiri kuona manje panapa Jotamu zvaakapopota ari mugomo zviya kuti moto ngaubve Shekemu, moto ubve kuna Abhimereki, zvazadzisika. Asi chaita kuti zvizadzisike chii? Hanzi Mwari. Mwari abvumira. Saka ngozi dziriko. Saka chindibatsirai apa, Pastor. Ndinoona muchine kutsanangura kwakawanda. Mataura nyaya yaMavis, yaba munhu akauchira wakafuura wega nyaya. Saka seipapo pakaita zvinoitika, ndiMavis eraro? Mavis ndo zvatakadzidza muchidzidzo chaka. Akafa. Akafa, haadzoke kuzorwisa kumba kwemurume wake. Handinozviona, asi chii chinoitika? Because kuti murume akaponda Mavis apa, pamwe zvinosara zvisatofambewo kana kutopenga pfungwa. Chine chakuitika ipapo chii? Right, ndozvatinoda kuti vanhu vateereri vanzwisise manje kuti ngozi dziriko, asi asiri mufi akapondwa ari kuuya. Satani manje zvaanoita, anoziva mirayiro iyi kuti nyika yakatukwa nengari yechitema. Nengari yechitema, ndosaka tichiita hard labor. Na one. Ehe, ende Satani anoziva kuti ukaponda munhu unotukwa iwewe. Tazvidzidza, ehe. Right, saka kana watukwa, zvaunenge uchida kuita hazvizobudirire muupenyu. Satani anozviziva, but iye manje anoda kuti zvese izvi zvichiitika izvi, mirayiro ichidzisadzisika iyi, anoda kuti mupfungwa mevanhu murambe muchingoti vakafa vanoziva. Sepapa kumukirana kwaitwa kuShekemu hakunei ne70 vakauraya. Hakunei navo ava. Ava vakatofa. But ndingari kuti pane mirau yaMwari yekuti chitema chinotukisa nyika. Aponda anotukwa. Anotukwa. Ende kana atukwa, project yake haibudiriri. Haibudiriri. Mirau yaMwari. Mirau yaMwari. Tisati tatombodii, zviripo izvi. Zviripo izvo. Panyika zvakatotaura. Saka panozoitika ngozi, mirau yaMwari yaakuita iri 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 kuzadzisika. Satani ochiuya manje because chine chakamirapo. Kana chauya manje, choita sekunge akushandisa kusaziva kwevanhu. Ehe, because zvinoshandiswa naSatani ka, anoshandisa ignorance dzevanhu pastate of the dead. Vanhu havasi havasi kuziva kuti munhu afa chii chaitika. Ehe. Chimwe chaanoshandisa kugona kwake iye kuita minana, kuita mashiripiti, kuti vafunge kuti akafa ndiye ari. Ehe, saka murayiro uyu uri kuzadzisika wekuti aponda anotukwa, handitika? Uwo Satani ouya ogara pagudo kuti makandiurayirei. Gudo ndo rakutaura kuti Ehe, andozviona akushandisa simba rake rekugona kuita minana tamanje muchazviona. Ende mune muchitozoona because maprojects agara anzi ahabude because ari kuziva kuti iwe patent. Iye Satani kaanenge achisaka achinyatsoona kuti Mwari akuzadzisa mirayiro yake iya iya. Ehe, saka iye manje anouya opfekera manje vakafa kuitira kuti mimi panze pekuti muchienda kuna Mwari munoti tiregererewo musha. Takatadza. Ngozi, takatadza, munobva maenda kumasvikiro, moenda kun'anga. Mowedzera kusvotesa Mwari. Saka nyaya yacho haiperi. Haiperi manje, masatani ndiye ato. Wo Satani anenge aona mirau iya yakataurwa kare kuna Genesis ya in play. Saka osikopfekera. Osikopfekera ipapo. Rotaura riri gudo. Kuti mati madii. Kana chimwana chidiki chinobva chataura. Ah, zvamakandiita izvi, makandiurairei? Enda zvauri. Kazhinji tinongotanga nongotaura kuti mati madii. Ah, manje munobvuma gore rino. Andizvazvo. Umwe akadeedzera takamboikurukura munyaya dzanga mune chimwe chidzidzo chakapfuura. Vakanga vaponda muchinda. Aimbomirai pasi. Ko maramba enyu pfungwa yanzi achava mudzungairira. Ko sei vandinonzwa nyaya padzinotaurika vakaponda unozongonzwa inzi vari kupenga vari pamagrowth point. Ehe, zvinoitika mai ndezvekuti Satani pamunhu unoziva kuti iwe ubetera Mwari akasakuprotecta unoirirwa wakutopenga ipapa nekuchera musadaro kwatiri aiwa handifanira musadaro kwatiri munonzwa taurai nyaya mamunotaura. Era ndakutaura ndechekuti chinozosaka vazodzungaira vapenge muzoona vakupfeka madhumbu mweya wakaipa unenge wabva. Saka mweya yetsvina youya unozonzwa aungotaura ndikufikisa ndoita sei akurwa nevanhu achirotomoka mweya yetsvina pabata zvimwe zvacho zvinoita because Satani chinorizinaka chinogona kuongorora cause to effect. Enda kuna Exodus 15 uone pavhesi 26 uone zvimwe zvinoitika. Exodus 15 verse 26 inotiwo, Akati, Kana muchiteerera nemwoyo wose inzwi raJehovha Mwari wako, ukaita zvakarurama pamberi pako, pake, ukarereka nzeve dzako kumirayiro yake, ukachengeta zvaakatema zvose, handingaise pamusoro pako marwadzo andakaisa pamusoro pavaIjipita, nekuti ndini Jehovha murapi wako. Saka zvirwere ka kuti vanhu vasarware, Mwari anoda kuti vateerere mirayiro yese. Kune mirayiro yesainzi, kune mahealth laws, like zvataidzidza zviya zvekuti Mwari anoti musadye mafuta, musadye ropa. Zvakadai. Ehe, mafuta ukanyatsomatarisa mafuta emunyama ka ane zvaanokonzera mumuviri wemunhu. Saka Satani anenge akamira zvake mumusha menyu makapondwa munhu, but imimi munoti sika sika nekudya mafuta enyama, Amuteereri. Amuteereri. Sika sika nekudya ropa. Handiti mazviona? MaBP okwira, mastroke oitika achikonzerwa nekusateerera mitemo yeutano iyi. Saka munhu kana astroka manje, unozonzwa vanhu vaakuti akarohwa nezvishiri. Kana kuti uyawo vakaponda uya kuti akabaiwa. Takamusiya akutotaura chichechi. Handiti wazviona ka? Charova munhu uyu ka uyu haasi mufi uya akapondwa. Zvagara stroke inodaro. Inodaro panenge pasingachengetwe mirayiro iyi. Arohwa nemafuta ei enyama ari kudya. Handiti Saka ko pakuzotaura chichechi? Aiwa, kana warohwa kane stroke handi unenge usingachagoni kunyatsotaura. Ehe. Saka ivo vanenge vakuti mweya iya iya yauya. Handiti wazviona? Avakaponda munhu ndo zvaitika. Saka muri kuti here vafana vamwe vanozodzungaira vachingodai pamagrowth point vachirotomoka, vamwe vacho vagara pamwe vanotoputa mbanje? Mbanje ka, kana scientifically mbanje dzinodambura pfungwa. Handiti wazviona ka? Saka munhu anenge ari kuchikoro vachitombopanichwa abatwa achiputa mbanje, vamwe achifunga ndiri muhadhi. Saka nekufamba kwenguva mbanje dzopedza tsinga dzese dzemusoro. Satani ari kuona zvese. Satani ari kuona zvese. Mfana uya wotanga ungofamba manje neusiku mbanje dzadambura musoro. Hazvinei neakafa. Murayiro yawa. Ndakuda kusimuka ndikuona nguva yedu yafamba, ndinoda kuti ndinyatsotaura. Muri kuti here ngozi iriko? Ngozi iriko ehe. Ngozi hazvinei neakaponda. Aiwa, asiri anouya. Mitemo yakaiswa kare naMwari yekuti number 1 tikatadza nyika yatukwa. Number 2 ukaponda ndiwe unotukwa. Unotukwa iwewe. Nyika yokunyima. Then nyika maprojects yokunyima. Zvatopera Ndo ngozi iyoyo. Ndo ngozi. But kana ehe. Saka pandinoda kubvunza pastor, ndiri kuona nguva dzedu dziri kufamba vatereri. Saka vanhu vanochidii? Vanhu vano Totomboti pamwe ndiye akatonzi imi makomana pamunoimaponda munhu moya muchimhanya ndiye ndakamisa motikari pamwacha. Tobva taenda. Waitova part yeprocess yekupondwa kwemunhu. Pamwe utoriwo uri kutoziva kuti tiri kutonoita nyaya iyi. Unogadzirisa sei nyaya iyi? Kana Because ndo nyaya dziri kuramba ichiendesa vanhu kun'anga pastor. Chinodiwa manje ndechekuti vanhu vauye kuti unoziva kuti gororo pamuchinjikwa rakatotsiura umwe kuti iwe uyu wauri kutuka uyu haana mhosva, isu tine mhosva. Ishe mundirangarirewo muushe hwenyu. Ende wazviona ka? Pawawira kuna Jesu anokuregerera. Haanei kuti chawakatadza chakakora sei. Saka muri kuti here vanhu pavanonzi vatinha mombe 25 yonzi mazuva akaita mhirizhonga kwakati. Munhu iyeye atotanga kupfuka ane 4 years asati avigwa. Pari kutodiwa kuti ngozi iyo ipere parikudiwa mombe 100 dzotengwa dzichidaro. Izvo kugadzirisana kwevanhu but chinonyatsopedza nyaya ichipa kuenda kuna Jesu. Alright. Ehe, munogona kuendesa mombe nyaya dzisingaperi because muri kutosvotesa Mwari kuenda kuvakafa. Alright. Ehe, noenda kuna Mwari. Mwari ndiregererei. Ndakakutadzirai pakati pakati pakati. Kana paidiwo kuzogadzirisawo kungoti wakasiya mumusha maane shirikadzi ine vana varikuda kuenda kuchikoro monzi chibhadharaiwo zvekuti vana ava vaende kuchikoro yaimwe nyaya makugadzirisana nevanhu vapenyu. Ehe, kuti But chokwadi afa haamuke ngozi. Haapo. Mirau yaMwari yagara. Ehe, saka unoenda kuna Mwari muridzi wemunhu wawakaponda unoti ndiregererei ndakauraya munhu. Tiregererewo mumusha medu mune zva. Are you sure pastor nyaya yekuti inobva yapera because ndozvandakuda kutsindidzira kuvateereri. Izvozvo ndo ndo zvandati muchidzidzo chakapfuura vateereri zvakuda faith kuti Mwari inini ndanzwisisa asi ndo situation yandiri mukati mayo ndibetsereiwo ndakuzvisarenda kwamuri imi mondibatira neukuru hwenyu nesimba renyu wosiira kuna Mwari. Vateereri toda kukutendai nekuteerera kwamaa muchiita chirongwa chino ichi chiri kuenderera mberi vhiki rino. Mangwana nenguva dza 5:30 zuva rovira kusvika 6:30 vanoona paTV tinenge tiine chimwe chidzidzo. Nenguva dza 9 manheru vanoteerera paradio tinenge tiine chimwe chidzidzo. Zvidzidzo zvese zviri kumashure izvi zvakauploadwa paYouTube. Vane maapplication akadaro pamagadgets enyu munogona kutsvaga pane zvidzidzo zvinopfuura 60 zvakauploadwa zvinogona kukubatsirai panyaya idzi. But pari kupera vhiki rineri musi wa 11 May eh, Pastor chii chiri kuitika musi wa 11 May tafunga kuti tisangane nevateereri ari masikati kwakachena saka tichasangana paDavid Livingstone Primary School yes. muno muHarare right. pakona pa8 naSelo Ipapo ngatiuyei nenguva dza 9 tichaita nguva ye question and answer uchibvunzawo mibvunzo tichipindurana live. Zvakare toda kupawo mukana kune vakawanda vamwe vari kuti ah ndoda kubhabhatidzwa kunobva ndisati ndaona anondibhabhatidza eh, munouya makagadzirira kubhabhatidzwa musi iwoyo. Vari kuda kubhabhatidzwa asi garai matizivisa. Tumirai message mufone panhare dzatiri kukupai. Toda kutenda pastor. Vapei nhare dzacho. 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086 Mwari akuchengetei tisangane muchikamu chinoteera. Kune kupenya mugomo nekupenya munyanza nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka mukati mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka apo pana muponesi anojekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise nhamo anopenya mumoyo ndosiya kusuwa kwangu senguva dzekare ndifukidze nekutenda undipe nikutenda kumusha wembiri uyo makandigadzirira moyo wangu unotenda emweya unobvuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise nhamo anopenya mumoyo mupone Tipfutirei Tenzi kumusha wembiri uyo makandigadzirira. Moyo wangu unotenda nemweya unobvuma. Okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo. Jesu anobvise nhamo, anope.